tinokuchekamudzai paSly Media indonzi Sylvester Tafumanei. Nhasi uno tiri muno mubhindura, ndine machinda maviri ari panapa. Aiwa, vatove nemvi kuratidza kuti aiwa vanhu ava vane uchenjeri newisdom yakati wandei. Nekudaro toda kuti tinzwe nhasi uno kuti nyaya yavo yakamira sei. Regai nditange nevava vataura kuti ndiani zvizere. Tiri kutaurawo nani? Kutaura naJackson Mufuka. Jackson Mufuka. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Apa ndiani futi watiri kutaura naye? Tinofara zvikuru kuve nemi panapa. Toda kunzwa nhoroondo yamatiunzira panapa uye neuchenjeri hwamuri kutida kutizivisa. Chekutanga ndechekuti ndiri kunzwisisa kuti imimi makanga muri kana kuti muri comrade makarwa hondo. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Pane zvimwe zvinhu zvatisinganzwisise isusu mukati meupenyu hwedu isusu vanhu. Zvatisinganzwisise mukati meupenyu hwedu isusu vanhu ndezvokuti chii? Zvimwe zvinhu zvamaiita imimi munguva yehondo zvaiita kuti hondo yenyu ibudirire. Zvinhu zvakaita sei zvatisingazive isu vana vazarwa nhasi? Zvaita kuti budirire mukati mehondo. Isu chitanga hondo takataka kuenda kuvadzimu mudunhu rimwe nerimwe. Tasvika kumbira kumasvikiro arimo kuti mudyi mazano munyika muno vatorwa hondo zvasingadi zvinodiwa zvingani votiudza tosiya ipapo toenda kunemwe dunhu zvekare kusvika takatangira nemasvandi west tikazosvika muguruve kuzosvikira tasvika ndingafari muchidimbu kuti pese pamechitaura kwamakasvika mungotudza kuti mainoonani ikoko muchitaura nyaya dzenyu dzamaifuda kufambisa dzehondo? Guruve takatosvikaona mhondo rainzi tikataura navo vakati vana vanguenderera mberi nemashoko maya nawo yakanaka. Tobva tazosvika kutarweni tikazoona imwe mhondo rainzi iyo Daniel kachita vana vangu chokwadi itai chipigwa chenyu ichi. Tikaenda zvakaenda mberi kusvika kushinga tikaona imwe mhondo rainzi yamapako. Tikataura navo vakati aiwa vana vangu vatendero itai. Tobva kuti abzoenda kumasvandi east uko tikanoona mhondo rainzi uyu unohoreka ndopa tikapedza ipapo tikazodzoka neripoti yedu pakuvakuru vanga vatituma vakati hatazvinzwa totanga hondo. Mukuru wenyu akanga ari nani nguva yako? Nguvayo mukuru wanga ariwo mukuru kumauto anga tongogara achiteedzona rikisishapu rikisinhongo akaisi muzvizhuru kuri zvino yanga ari mukuru yakatikwetiri ari maikomandi. Tadaro tikazotanga hondo kurwa 1972 kuna December. Tichitanga hondo yetakanzi mukaregera mbuya Nehanda mukavaregedzwa kati vana mabhunu simba rinyo raenda. Tora mbuya Nehanda menawo kunze kwenyika. Tikatora mbuya Nehanda kaita nawo kunze kwenyika. Taita nawo kunze kwenyika muZambia. Takasiya tauronga kuti kana mabhunu anovanungu mwataura kuti mbuya Nehanda vakapa. Chera ichuru icho mise makati kuti ndoguvara mbuya Nehanda iyi vavakakuika muri kudzonetswa vakaita saizvozvo. Tasvikako mbuya Nehanda vataura kuti kana ndapa kuno kumuzi kwangu munzora kuZimbabwe kwanovika mapfumba yangu. Hondo yapera takaenda kundotora mbuya Nehanda tikavabika panonzi patsokoro ana musengezi apa ndopatikazopedza nambuya Nehanda. Nanhasi uno ndotenda kumupurenzi watasitashani yambuya Nehanda but pano zvimwe zvisina kuzadikidzwa zvinoda kunge zvichiedzwa zvekare zvataurwa nambuya Nehanda zvisati zvazadikidzwa. Apa pamati maifamba nambuya Nehanda muchienda nawo kunze kwenyika maifamba nesvikiro here kana kuti maifamba nehomwe yavo yaisvika svikiro rambuya Nehanda? Taifamba nehomwe yambuya Nehanda. Yainzana? Yainzi mazviona zvemberi. Anga ari munhukadzi kana kuti murume? Anga vari vanhukadzi. Aibva kupi uyu homwe yambuya Nehanda? Vaibva kushoshaori Sarabani. Ari wemhuri yekwani kana mucharangarira? Mhuri yapo kuti mhuri yekwanhingi kwega ndauzvinge tasvika kubvunza kudaro. Eho. Tadaro tarwa hondo tapedza tauri mbuya Nehanda apinda munomu. Patongosvika chenonzi mbuya Nehanda makarwa nawo hondo chamakaitirawo hapana. Kana dai makasvisawo mhuri yavo kuti munhu anovigwa kana ringabe svikiro homwe yenu munhu wayani akaibereka dai makasvika makaombera zvese zvakapera. Zvonatsunoka vokwati kati maruhawo munhu apa kuti ndiye takuviga mbuya Nehanda ndiani? Katisa achazvisawo izvo zvazvimasvikiro vaitipa mazano mudzimu wainzi komudi chizha mauyu munhu wainzi mauyu yaiombera mbuya Nehanda. Saka ndovataitembao navo kuti ndovachataurawo nambuya Nehanda ndovakasirwa zvese kuti kana ndabva musamuchiita izvi zvimwe nanhasi zvazvatikidzwa dei tinoona mukana kana dei purenzi vakatitumira vamwe vanomiririrawo izvi kauri chaizvo
vainzwa kuti pambuya paakasiyira ambuya ndepapeitwa carried forward nyika inobva yatambarara zvinhu zvizhinji zvakasungwa nokuda kwezvinhu zvinogadziswa apa tiri kutaura kuti kubudirira kwehondo mafambiro aiitwa patsika yenyika dzimu yekuti maiudza nyika dzimu kuti takuda kunorwa hondo ivo votiitai zvakati kuti mugobudirira. Saka muri kuti imimi hondo yazopera pakanga parayirwa futi kuti panofanira kunge pachiitwa zvakati nezvakati zvisina kuitwa zvinove zviri kukonzera kuti zvinhu zvisungike zvirange zvakasungwa. Saka taifungidzira kuti dai zvikwanisikawo komoti purezidendi vatumirawo vanhu vanovimbika vanogona kutaura nemadzimambo vanova vanoremekedzwa nemizimu mhepo dzopasi. Isu tipo vanhu vehondo vacho vachataura kuti patakarwa hondo pakati apa takapanda mhosva yakadai zvogadziriswa dunhu rakati takadai tikamutombo tikabva wakadai zvogadziriswa nyika yodini topamune zvakanaka ndozvinhu zvandikataura. Ngatimbodzokerai mati muri comrade imi makarwa hondo tinokutendai nebasa ramakaita rekurwa hondo iroro. Munguva yehondo imi maka muchishandisa zita rekuti chii? Ndaishandisa zita rokuti chinoda kufa. Comrade chinoda kufa makarwira kupi imi? Ndakarwira kumashone central. Makatanga gore ripi? 1972 wakati. Anatongogara makasangana nawo kupi? Kuzambia. Vamwe makarwa navo panguva iyo ndianani vatingarangarira vane mazita? Vane mazita tingava nakomrade Vu, Mau, Sifa Zichatonga, komrade Chiriza, vakawandisa vandikataura tikatanga nawo nana bazi vakazongoparara zvavo nehondo nananhari ndova tikatanga navo ivavo. Pamairwa hondo ipapapo kubva pamakatanga kusvika pekupedzisira panoratidza kuti pane makore akawanda muri musango handiti? Tingade kuziva kuti kwaive nemarenge here kunhingirikini ikoko kuhondo ikoko kwamava muri imi? Hongu marenge anga ariko. Imi makatomboowanawo here rengi semunhu akagara nguva yakareba muhondo? Hongu ndanga ndine rengi. Ndakamboita provincial commander kuno kumashoni central ndazobviswa kumashoni central ndakaenda kugaza province kwauna futi matanga ndikaza provincial logistics supplies to nyimbo dzandataura nakuti isu mukati mehondo mbiri idzo dzamini. Chimwe chichemo chamuinacho imimiwo zvenyu takamirira pamataura nyaya yenyika kuti aiwa pane zvakakanganiswa zvekuita kuti nyika isaende kumberi. Imimi pachezvenyu chimwe chichemo chamuinacho makazvimirira sedunga munhu rakarwa hondo ndezvekuti chimwe chichemo chandiya chende chokuti isusu takatanga nehondo isu munhu takatambura zvakanyanya takuona mitiriro kusvikira kumagumo kwehondo. Munhu akauya 1979 takuenda kudhimo kwatakupiwa mari yecompensation yetu kupiwa nehurumende demobilization takupiwa zvakafanana ndakazoro uno 79 niwa 72 topiwa the same amount. Zvinorwadza kumunhu akarwa hondo kunguva refu fananidzwa munhu akane zuro nienda ndakapedza makore akawanda pa 72 zosvikira munhu apinde muhondo 1979 topiwa zvakafanana pasi kundigwisawo ipopa. Wamungataurira chichemo chenyu chakadai sokuti achinzwe nekukasika agochishandawo ndiani? Imi ndimi comrade ndimunoziva vamwe venyu? Zvangu zvichipfuta nyika panini ngachende kuno minister wedu kuminister of defense zvanopa kuti chichemo changu ichi kana vachinzwawo mhero zvachatipindurawo ivo ndo vanoziva vanoziva kuti hungu minister kuhondo vanoziva vakazvionawo vega pachavo. Saka ndia zvandikataura zvizhinji kwavari minister of defense vanoziva dambudziko ratinayo isu ndo vachapindura mumwoyo mavo kana zvishambadzawo kana vachiita zvipandi zvizivi atangotaura ndo zvindirwadza. Ngatidzokerei kunyaya yezvinhu zvisina kumira zvakanaka munyika. Harisi basawo renyu here imimi rekuti munoudzai nyaya iyi kumadzimambo? Kumadzimambo takazvitaura ini yangotaurira mambo nembiri vakati vatazvinzwa izvo zviri obviously zvinozivikanwa pakati chaita musangano yavo ivo kana vakazoita musangano yavo kana vasina nichaziva zviripo hapana vanhu vatisina kusvikira isu takasvika vakawanda. Culture chinhu chinoratidza muno muZimbabwe nyika ino culture kupfuura Zimbabwe takapa makawanda asi culture muno yakasiyana dzimwe nyika simondo tikazviita wenini. Dai madzimambo vaitawo mweya weushungu kuti mhuri akapararira musango ndeyavo
kuti vagari kudai semadzimambo pakusa mambo anga akagara zvakaita mazuva ano asi nhasi unoziva kuti vakafa vaendwa kuti audi vagaita zvakanaka nesu kazhinji munhu asina kuona munhu akapfirwa nomunhu haana hanya nazvo ini ndakatungamirwa ndokumakore akawanda chipiwa nevanhu ndakatarisa akandazvionaniwo pachako kuti shuwa ndiri mupenyu inhai kweyo mhuri womunhu yakapa uye achisiya mhuri yake kuchingidzwa nani asiona munhu asina kurwa hondo agara zvakanaka zvinorwadza ukafunga izvozvo. Imwe shungu yenyu ndeyekuti Zimbabwe ibudirire. Zimbabwe tibudirire. Let's go back to the culture. Myths of culture chene ngaiuye kwetiri kati vataure zvidwa zvachifambe navo vachiprova kuti ndozvimamunyepo zvinhu zvochokwadi ina ndoti ndozvochokwadi nokuti hapachanotiwa nomwe munhu originali yesve zvakaitwa izvi hapana panganisiri tanga kuti po yokutanga ndandiri muno kuvapenyu vachitaura vatauziva munharaunda havandotiziva vakawanda ndiri mupenyu kudari vatoziva kuti mutaure ndichinoda kufa uyu vaundiziva saka pakaurusha papaka topatsungira zvinhu chizokera kunotenda president notsitacha vakaisao kachizarisa zvemumashure izvi zvezvaita muserendende pane zvinoda kuzadziswa zvekumashure hungu nokuti hadigona zvitaura pana zvikapera asi kasi tiri kunzwa isusu vechidiki kuti chiri kutarisa kuti nyika ino ibudirire haisi nyaya yekuti pane zvisina kugadzirwa zvakanaka muno muZimbabwe inyaya yekuti kune masanctions hani masanctions ega dai bachichi masanctions tange tinanese zvatisina zvatinazvo dechiziva kuti culture yedu kana dzimwe inotida takawana ngodanga musina muno tikaona zvakawanda wanda tasungura nyika kuti ati varizanga kazvivanza kuti vana vedu pfuma iri muno ndei chitigadzirisai tupe zvese pachena patikutadza aiwa tinotenda vari kuzvinzwa ndichadzoka kwamuri kekupedzisira kana pane zvimwe zvamune mafunga iyezvo zvitoda kutaura vakanga varimo vachitsigirawo munguva yehondo kuti basa renyu rifambe zvakanaka munotitendera ka kuti taure navamufuka amufuka imimi pairwiwa hondo pane zvinhu zvakawanda zvaiitika zvaiita kuti makomrades agone kunge achibatsirwa imimi pane zvamakaita here zvamakarasikirwa nazvo zvinoratidza kuti makaedza nepese pamunogona kusapota chimurenga comrade makawanda mandakasidaidza kuti ndibatsirewo chimurenga chiendere mberi but zero rangu randiri mwana muduku chimwe mhuri yedu yanga yaenda kuhondo yanga yawandisa bamedu satatu takasvika pakutonzi muchaenda kuhondo tabva ipapo tine mukwasha wedu akabata murungu ainzi Gerald kuchesa anga ari murimisi akauya naye achienda kupi akamuyambutsa akaenda naye kuhondo azotizwawo nevamwe vanhu 2 ikoko kuhondo kune Mozambique vakauya vakatitengesa akatanga kusungwa chimwana chiduku ndini because mukwasha wangu aikujoinite zvaravara tabva ipapo varungu vakauya vakapenga zvisingaiti vakauraya vamwe vanhu vakatasa maziso vakatora zvipfuyo zvedu zvinoita mombe kumabhuku yanenge yakangosvika ku6 vachitora mombe dzaidarika kuma100 something pabhuku rimwe nerimwe vachiti vasapote mhuri yaGerald uyewo vaitiwo futi nemari isusu tasati anaseta bhajeti rozvamakuita se zvamakuita mombe dzedu bvadzangoenda tikaenda nadzo padharuweni paya kubva vasvika bva dzatengeswa tiripo kana dzakwanawo imwe ichisara mainzi dzoka inayo vanhu vanga vasingadzinokwana vainzi endai asi kusungwa akatanga kusungwa hondo ichitanga kuti yahondo ndini ndiri chimwana chiduku ndindakaona zvisingaonekwe ndiri mwana mudiki handina kudzidza ndiri mwana mudiki nokuda kwezvakazwa zvoita hondo tabva ipapo ndakaona tikaenda mukutanga mamutaurwa nacomrade ava tainge ndiri mwana mudiki taingoonawo nenzeve chivanhu chedu changa chakasimba kwazvo chakandimirira nanhasi chivanhu kwandiri chakandisimbira nanhasi uno poita ndakava ndine nhumbi dzangu dzanga dziri padziva rasekwa apo ndopataiuchira munhu wese anoziva padziva rasekwa zvapakaitwa nanhasi asati apaona anogona kuenda kuona ndotiwa neimba yedu asi makapazwa mukatova mapoto hembe magumbeze zvii zvedu nevekuame vakaisa munhu wavo kuda kuti zvatikataita zvavafadza kare vagarika vasina basa nani nazvo ndo chinhu chandingangoti ndinoshuvirawo kuwanawo nhumbi dzedu kana vachitibatsirawo
ndiwo ndinosimukirawo. Koita mhuri yedu kumusha yakatorwa mombe nekuda kwaGerald. Gavhumende dei yangodzurawo tsitsi vana ikoko hakusisina vabereki. Kuno musha wedu hausisina vabereki. Hakuna munhu akandikurira zvazvivana zvoga. Kuti zvana zvisumuke zvirimewo zvisumuke kana zviende mberi. Gavhumende ngaingozvitodongorerei mbijana yongozvisiyawo. Ndingatende zvikuru. Apa muri kureva kuti mombe dzakatorwa idzodzo dzichinochengeta murungu, mhuri yemurungu, muri kuda kuti imimi mudzorerwe mombe idzodzo? Chido chinenge chiri chokuti tikati hatingati nhasi dzidzoro dzese dzakawanda kuti bhozi izvi dzikazvitaisa dzakumamiliyoni. Tinongodawo pokunzotangiraiwo apa nehurumende. Tinotenda zvikuru kuna baba vedu. Vanhu vanokutika munguva yehondo, munhu wese wakanga uchiita janha rako rekubatsira kurwa kwehondo, zvisinei nekuti unenge uchida compensation. Sei imi muri kuti muda kuti mudzorerwe zvamakatorerwa uye zvakatorwa naSmith, hazvina kutorwa nehurumende yemuZimbabwe yevatema iri kutonga? Ipapapo chati chinoita kuti tizokumbirawo kudaro, vakada kusapota muchena. Havana kusapota kuti yakatorwa mombe dzichinosapota comrade kuti anga achidawo sadza akwete. Dzakatorwawo nomuchena achidzitora. So zvavari kutaurawo vanometomenza zvakawandawo. Vari kuti wauda zvavakaitawo varume vachena. Izvi zvakafanana nesu tikudawo zvakawanda zvavakaitawo ivo, zvavakatiitira ivo pachena. Isusu tikavaitawo purezidendi wedu kana ndiani vakavaitirawo zviri pachena. Isusu tidawo zviri pachena zvavakatiitira. Vakatora mombe dzisiri dzokuti dzaenda kuurawa. Vakatora mombe vakaita pfumi, vakaita madhemu, mapurazo asina sora kuenda matende pari kunzikwa. Tichipeta chirongwa chedu, regai comrade tinzwa kuti pane zvimwe here zvamafunga zvamanga masiyirira muchidimbu, nguva yedu ndo yapera. Zvanga ndafunga inini zvangu ndezvekuti dai madzimambo vachiteerera utasanga vachitodai comrade president vakatibvumira kuti madzimambo ngaungane tisanganiwo navo titaure navo kuti ishu ikurumidze kudini kufamba. Kuti bonzi manonoka asi hakunda kuchinonono saka ndozvoti madzimambo acho nevarimi. Dai tikasangana nemadzimambo tichitaura navo saizvo tichionesana navo nisi mhuri yavo yakati maenda kuhondo tadzo tiri vapenyu toita basa kufamba chivanhu here varipo ivo basa ravo nderei madzimambo pacho. Ndo chichimushando wanga ndasita kutaura zvangu. Ngatiti kana pane mumwe ada kufona achida kunatsinzwisisa anofona nhamba dzipi takanangana nenyaya yamauya nayo iyi? Oni nhamba dzangu haya kwandiuti 0779 159 501 ndo foni namba yangu. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe futi zvekare mamapedza here tigonzwa ya aiwa regai tinzwe ya mufuka anga angoda kunzwisisa nyaya ichi zvichemo zvenyu izvi anokuwanai panhamba dzipi? 0773 261 566 ndo nhamba dzandiwanikwa nadzo. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo nekutiwanisa mukana wekuti titaure nemi muchitaurawo nhoroondo yenyika ino uye neshungu dzenyu dzekuti nyika ino iende kumberi comrade, uyewo zvekare muchitaurawo nhunha dzenyu amufuka kuti nyaya dzezvinhu zvakaraswa munguva yehondo zvigone kudzokera kwamuri. Maita basa tichazenge tichidzoka zvekare tichizonzwa kuti maapapi nenyaya mbiri dzatabata panapa nhasi uno. Tinotenda zvikuru kwazvo.